traki kana kuti gonyeti ranga rakatakura shuga richibva kuchiredzi roita tsaona yakaipisisa inova yatenderedzwa ichiziviswa zuva ranhasi munyika yedu yeZimbabwe. Kusangana kwataita zvakare pana paYouTube channel yenyu inova iri YouTube channel yeHarare Networks patinobata social commentary news dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranhasi tauya tichikuzivisai maererano nechiitiko cheaccident yaitika kuGutu and between Gutu and Zaka chasiya vagari venzvimbo iyi vakatyamadzika nekuda kwekuti tsaona iyi itsaona yaitika yetrack riri rega and iri kutsanangurwa ichinzi isimwo vehicle crash yaitika apa sezvo haana waadhumana naye akukudubuka kwegonyeti iri. And ndiro gonyeti ramuri kuona pamufananidzo rasiya vagari vekuGutu and Zaka vachishamisika nekuda kwekuti ranga rakatakura shuga richinzi iro ranga richibva kuchiredzi richienda kwaranga richienda kunodhilivhara shuga iyi ende rakudubuka rikabeura shuga yese yanga yakatakurwa mutraki umu. Asi zvamuri kuona pamufananidzo zvaita kuti veruzhinji vataurawo zvakasiyana-siyana pamusoro pechimiro ichi, vamwe vachitiwo mutyairi shofe wetraki iri anenge anga achinyanya kumhanya pakudhiraivha kwaanga achiita, asi condition yadhiraivha iri kunzi haisati yazivikanwa kunzi zvakamira sei. Vamirira kuti mapurisa eZimbabwe Republic Police pamwe chete nemadhokota ekuzvipatara azivise kuti condition yake yakamira sei. According to news zviri kuziviswa zvichinzi this accident happened between Gutu and Zaka. The truck which was traveling from Chiredzi carrying a load of sugar appears to have been involved in a single vehicle crash, and the condition of the driver is not yet known, and we hope he survive. Ndo mashoko evazhinji ari kuziviswa pamusoro pechiitiko ichi. Vamwe votaura vachiti dai vari vamwe vanhu vedzimwe nzvimbo dai shuga pasitorina vasingatarise shuga. Vamwe vakataura vachiti vanhu havachatore zvizhinji nekuti vanhu vaakutya kuti unopika jeri uchinzi munhu akaba shuga panguva yakaitika tsaona. Ndozvo zvimwe zvatauya tikabata tichikuzivisai maererano pamusoro petsaona iyi yaitika yetraki ranga richibva kuchiredzi. Ndizo news tichikuzivisai ndipo pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika.